soon after resurrection, Jesus appeared before his disciples. He declared, "Peace be with you." Again, for the second time, he said, "Peace be unto you." For the third time, he declared, "My peace I give to you." Brethren, muri kudzimba kwenyu nyasha ngadziwe neni. Muri mumabasa enyu nyasha dzishande neni. Mumachechi menyu muchichengeta nekugashira wafundisi nyasha ngadziwe neni. Tichigashira wanasadulu tiri munyasha. Ini wafundisi gashira nyasha tichipa rudo ne ministry kulate. Tese tiri patiri nyasha zatenzi ziwe neni, zifambe neni, zigare neni, zvino nekusingaperi.